bombshell. Welcome to my channel. It's a bombshell television. Mushama latest musho zviri kupisa. Chandaya nacho chinosirisa asi handingarege kuzvitaura, handingarege kuupdate. Tese tinofunga toziva kuti pane kupiswa kwemukomana Elvis Nyati South Africa apa. Izvezvi ndakane nyaya yevamwe 4 futi vaurayiwa kumana maZimbabweans vaurayiwa South Africa kuburikidza hanzi before dhudhula operation iri kuitika kuSouth Africa, hanzi iyo inonzi afrophobia yakavakonzeresa kuti vaurayiwe. And chikunyanya kurwadza panyaya izvi ndechekuti vachinge vaurayiwa vanhu ava vanotopomerwa mhosva yekuti vanga vari ma-armed robbers, vanga vaba, vanga vaita sese. But guys, panenge pasina hapo umbowo ende tenge tisina simba nekuti hakusi hako kunyika kwedu. Pakaipa unoza kuoma kwezvinhu zvako kunokonzeresa kuti vanhu vange vachibuda munyika dzavo vachienda kunotsvaga kune dzimwe nyika. But zvinhu zvisina hazvo kushata because munomu mune vari kuuya vakaita semachina nene. Saka hatikwanisi kunge tichizota tichivarwisa nekuita sese izvozvo. Kana uri munyowani usati wasubscribe paBombshell Television, don't forget to subscribe to our channel. Ndo nyaya dzatinenge tichiuya nadzo, ndo zvinenge zvichipisa zvatinenge tichigadzira mukufamba kwerwendo rwedu rwese rweBombshell Television. Saka nyaya ndiyoyo. The voice is now yours in the comment section. Motiudza kuti mazvoonawo sei, zvabuda seiwo munjere dzenyu nemupfungwa dzenyu, kuti vari kujoza voitawo sei, vodzoka iri kumusha tongotambudzika tiri kuno tichingobatsirana pane kuti waita se unofa. Inini handisandani comment, I'm still thinking about it. But iwewo unogona kutotiudza kuti nyaya iweionawo sei. Video foto racho rari kutenderera zvamanye manje pasocial media ndeiro rapo, vachiita se vamwe vari kuratidza kuti vakatopiswa, umwe ari kukumbira regerero. Pakaipa guys, hazvina kumira zvakanaka. Pajoza ndo zviri kuitika right now. Don't forget to subscribe. Ndo zvandakanga nazvo muzuva ranhasi.